Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Queen Tatilicious homwe yenyika achinyomba Mo Boys. Munongoziva mega Mo Boys akanovhurira vana Tight naKiki masummons ekukoti. Saka ndo zvachitaurwa naQueen Tatilicious vachimira naTight naKiki, of which munongoziva mega Tight naKiki they have been trending for wrong reasons pasocial media. Asi Queen Tatilicious angachimira navo achiti ko vaitwa sei vana uyo wekugeza zvitunha ngaasatambudze vana. Social media haisi yemunhu wani. Kuda kushayisa vana mufaro ngaazive zvokuhurirwa naJack Ngaranda uko anga apedza kuponda zvitunha nguvai. Sasika murega vana vapombonoke pasocial media mhani. Muudzei kuti ndini ndadaro ndatori broker, ndozvataurwa naQueen Tatilicious. Vazukuru vambuya nenda vakanyorawo vachimirawo naQueen, vamwe vachiti aiwa hapana zvakadaro. Mumwe munhu auya akati saka mafollowers avo ndeapi nhai imi kana munhu wese ari kuti vapfidze. Mumwe munhu akati vana vepi haana mumuromo Tight akuti hatina basa isu ngaasapotwe nemaNigerian kwete isusu akatinyadzisa. Mumwe munhu akati ngavarangwe inunzva mutunzva akasvigwa mukosho anodzoka ane respect mujeri. Mumwe munhu akati asi Queen vana ava vanojairira ngavasaite kunge muchachilo kamuchachilo ngavadzikame. Queen vazopindura vachienderera mberi vachiti vana ava vakabva munhamo regai vambotanga vajaira. Ndozvataurwa naQueen vakati maziro maTight mazihomba anononeswa nhamo mujeri nokunzi adye zvinhu zvevanhu vari mujeri. Ndozvataurwa naQueen Tatilicious vachiseka vati ane maromo ehure kaTight uya. Asi vazukuru vambuya naenda vandoenderera mberi. Mumwe munhu akati vana vakatituka last week ava Queen kutuka nyika yese inga zvakanyi zvinonyadzisa, saka isusu hatimire navo. Mumwe munhu akati aiwa munetsi ramba wakadzvanya because ndimunetsi mufesi uyo aita se aenda kukoti akanovavhurira masummons zvichinzi ngavari kumbire ruregerero vakaramba futi vakatoita mamwe mavhidhiyo of which vakazodhirita. Mumwe munhu akati this time Queen handisi kubvumirana nemi Mo Blessing agona vane dzungu vana ava. Mumwe munhu akati ini ndakabva ndava unfollowa pavakabhaiza nyati manje iyi yavatanga mumwe anodzokera kuGreat Hope. Mumwe munhu akati munetsi ane hutsinye ngaasiye vana ava nemiwo mazimba mune bitterness, siyai vana vazvifarire vana nyati munongoziva mega vari kupfurirwa nemufesi yeyu. Mumwe munhu akati kana vari vana zvemashuwa ngavadzikame. Mumwe munhu akati hatuna mukanwa tuvana utwu Queen regai tumbodzidziswa hunhu. Ndozvataurwa nemumwe munhu. So guys, handizivi tinoti kudi, asi isu kana takatarisa seTFA Files TV tinongoona kuti naQueen vari kumiramirawo zvavo navo but vanga vachitodenawo vana Tight vacho. So handizivi guys kana makatarisa because panyaya naTight mahwambe murambe. Tachikumbira kuti mukomende down below mutiudze kuti chii chichaitika, nekuti nezuro vakatombenge vatoposta vachitaura nyaya yavo of which vakazodhirita. Zvavanga vangoudzwa zvechete vanga vanzi ngavangokumbira ruregerero palive yavo iyoyi Facebook yavo iyoyi nevanhu 800 something out 700, asi ivo vakatomboita imwe vhidhiyo vachiti havari kuti tikumbire ruregerero pavanhu vedu ava. Handizivi. Thank you so much. Don't forget to subscribe.